Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates now nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi muri yeZimbabwe mukaona kunonoka kudai sokuuya kunokuzivisai ma-updates andiri kunyara baba. Kupererwa futi at the end of the day. I think for the past 2 years chine chitanga tukuzama kuchirovera pasi zvinhu zvakasiyana-siyana. We've been promoting vanhu vari kuti vari vaida kuchirovera pasi. We've been promoting vanhu vaitaura kuti inini ndine plan, ndine idea kuti zvinhu zvitadze kuti asi kuzosvika paposition iyoyo. But nhasi President Emerson Mnangagwa has signed the Constitution of Zimbabwe Amendment Act number 3 2026 into law. The legislation passed through both houses of parliament, with the National Assembly approving the final amendments last week. Following the president's assent, the act has now been officially gazetted. Key changes introduced under the Constitutional Amendment Act include: the president will now be elected by parliament instead of through a direct public vote. The terms of office for the president and members of parliament have been extended from 5 to 7 years. The Attorney General must now meet the qualifications required for appointment as a Supreme Court judge. The president can appoint 10 additional senators, increasing Senate membership from 80 to 90. Responsibility for voter registration shifts from the Zimbabwe Electoral Commission (ZEC) to the Registrar General, while a new delimitation commission takes over constituents and ward boundary delimitation. Public interviews for judicial appointments have been removed. A vice president will act as president until parliament elects a replacement within 30 days in the event of a vacant. A new office of Judge President of the Supreme Court has been created. The Constitutional Court may now hear appeals involving important points of law where a leave to appeal has been granted. Amadzadiwa ndo mamirira ita zvinhu zvacho iko zvinezvi. Saka tiri kuti chi akusisina election muZimbabwe richaitwa zvarasimboitwa paya moti tikuenda kuma elections tikuzonoita sarudzo dzedu, tapedza kuita sarudzo tichange tichizovhotera president watinoda zvavharwa. According to these guys, ndo mamirira akaita chinhu chacho. I understand kuti ameno kuti zvichange zvichazofambawo sei because zvinhu zviri kuitika nje kuti people are trying everything to stop this whole thing. Vanhu vari kuita zvese kune ma court cases arimo akatomirirwawo ameno kuti zvichazinge zvodii, but kana chinhu chichinge chasainwa it becomes more complicated. I understand kuti munhu wese hakuna ari kufara izvo. Nhasi izuva rekuti munhu wese ari kurwadziwa, kunyanyanya nditozviziva kuzvinzwisisa zvinhu izvi because ndikuziva kuti even kune vanhu veZANU-PF vacho havasi kufarira chinhu icho chichaitwa ichi. Vazhinji vari kuchema, but wekuchemera ndo pasina. Even kuti munhu abude pachena chaiko hapana pokunzi munhu achichazonzi ungabuda pachena. Ende papa nekunzi 10 additional senators dzichange dzichiedwa ipapapa tichanzwirira because pane mamwe ma-new faces atichasangana nawo pama-senators iwayo, and I know kuti all of you will be shocked maona ma-faces iwayo. This is not the right time yekuti tinge tichitaura mazita amuchaona achiiswa pa-senate, but I want you to understand kuti pachapisa ende pachaitika zvinhu zvekuti kana mega amufema kazvi-accepta. And also this is bad news to Vice President Consultancy kana zviri zvekuti pane ma-ambitions aimbotaura kunzi Vice President anofanira kunge achipindawo, vanhu veZimbabwe vaichuza kuti mungaapinde. Hapasisina nzira iyoyo, kana kuti achazoda kupindawo pachigaro chaichiya achazopinda through atovhoterwa neparliament kana ichinge yamufarira parliament. Kureva kuti pavhurwa ma-doors evanhu vakaita sana Tagre vakuziva kuti now they can easily campaign kuburikidza nepfuma yavo or anything chavachashandisa kuti vakwanisa kuita se vachinopinda ipapo. Mind you, ma-MPs nesenate nechinji vashoma than Zimbabwe yese. Chero wakanzi munhu ukanzi une mushonga wokupwititidza wokupinza vanhu muhari zvakare vanana kutemberaliswa zvezve wakaita sei kana kudii, zvichatora nguva zvine zvakunetsa. Ungachapwititidza vanhu vangani kuvaisa muhari iwewo pounganhingirikinewo?
kuti zvaitora nguva imini ungazopwitidze Zimbabwe yese because unosangana umwana wakatoma musoro, but in parliament you can easily do that. Parliament is the same parliament yakambomuka pane marituals. Amene marituals aitwa zvimahare zvimachii zvikamuka zviri parliament building. So izvo munhu anogona kungorara chitoita marituals ake manheru, ungoti wese achakrosa neapa achatsika, tora mvura yacho achatsika pakorobwa nemvura ino, anything will happen. Munhu anosvika akarohwa nechadzimira muparliament akatadza kuona kuti chii chichaitika. So paipa mhuri yeZimbabwe pashata. Zvinhu izvozvi zvatoitika ameno maybe after makore mangano vachazotry. Handisi kuziva kuti makoti simba ari kurivhesa vachariwana here kana kuti zvichadii. Tanga tiri kumbonzwa zvinhu zvakasiyana siyana. Tiripo isusu hatisi kuda kuzoningirikina, we are the constitutionalists, hatiite zvinhu tikasiya vanhu vakomana gadzato dzimwe nyaya. Inini I follow my ningirikini, ndoita nguva yangu ndobva ndadei. So chokwadi chazobuda pachena kuti aiwa vaitochida. So to me harisingori day rekuti tiri kungotaura nyaya yekuti izvo zvaitika, but izuva rekuti isusu wacho zvaakuonekwa kuti tatiri vanhu vekuti vaitaura zvinhu zviripo. Taitotaura chiti he is going to sign this bill. Kwanza wazviona kupi zvokuti ari kusaina that bill, unonge muchimuvenga muchimuita sei. Ameno kana tanga tichiri kuvenga futi ipapapo zvakuda kuti munge muchinotaurirana. Ende unoziva ndachisangana neimwe a certain message from advocate Panyama here zvandirwadza chokwadi. Ende munhu wese ari pakurwadziwa achitaura kuti zvoni today is a dark day for our nation. A black cloud hangs over us. Our democracy has been in a coma for years, but today it breathes its last. Mourn we must. Tragedy the name tragedy thy name is Zimbabwe. We need new leaders. Amen. Kana zvima new leaders zvichaningirikina izva, but guys, this is very bad. So in other news, 8 years after pledging to leave office after serving the constitutionally prescribed maximum for 10 years, President Mnangagwa has ascended to the controversial Constitution of Zimbabwe Amendment Number 3 Act 2026, which extends the presidential term of office from 5 to 7 years and changes the country's electoral framework. Mnangagwa made the pledge during an interview with CNN journalist Christine Anopra in September 2018, shortly after winning the presidential election. Even if the people love me, I will still go away because I believe constitutionalism is important. In fact, we must give people the chance to have other leaders. 10 years is not a short period. Guys, ndo mamirira aita zvinhu zvacho nhasi. Angangori mashoko ava kuti akomana izvi zvinoda kuti tizonge tichingoenda kangopiwa nguva yangu ndozodii zvakawanda zvaitaurika, but hazvichabatsiri. For now ndo zvavaita, varohwa zvavo vapedzisa zvavo constitution yacho gwagwagwazi nevakomana vacho. Zvamuchazoitawo neinformation iyi kana kuti zvamuchazotaurawo after that, inini I will not be part of it. Inini ndataura pangu nanyatsokuzivisai zvinhu zvese zvaitika. Ndisati ndaenda zvangu mhuri yeZimbabwe, I know and I understand kuti vazhinji vari kuti tiri kudawo kuzenge tichiadvertise mabusiness enyu. Guys, this is the right time. Munhu wese ane business rake gara wandibata ndikuadvertise business rako zvamanje manje. Yes, kunodawo kamari kanenge achidiwa, but tora namba dzangu dzakanzi kulie ndidzo, totaurirana ndokuadvertisera business rako, iwe woitawo mari yako, woonawo macustomers ako, inini ugara ndipowo yangu ndichikurovera basa rako. Hapana yakanyanya, hapana yekurwadziwa. Ndisati ndaenda zvangu ndobva ndangoshandisa mukana wokuzivisa maZimbabweans ese zvavo vari munyika South Africa ine vari kudawo kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti kana uchida kuitirwa izvozvo, bata company inonzi Education Research inotungamirwa namukoma Owen. Namba ndidzodzo dzichange dzichibuda paflyer zvekare. Vabate, vanokubatsirai, vanokuitirai muri kwamuri ikoko, vari kwavari ikoko. Zvakare ndiri kunzwa kune vamwe vari kuti toda kuzotengawo dzimotikari. Komana vanoda kutenga dzimotikari muno muSouth Africa, you know, it's now easy because Education Research is a big consultants company. You can contact them pa number dzavo, same number idzodzo vanokwanisa kuassista kuti ukwanise kungochitenga mota yako yakanaka, brand new or pre-owned kuKia handiti, because now they are also in partnership with Kia Pretoria. So what I'm saying is
contact them panhamba dzavo vakubatsire. Isedha ruda construction vehicle, uri kuda mota yekuita business, small vehicle, brand new or pre-owned, uri kuda kuita boat, uri kuda kuita in-drive, uri kuda kuita taxify, take a lot zvaungangoita zvakasiyana-siyana zvese zvaungakuda kuita nemota. Even utenga luxury car uchida zvima off-road, vamwe vanenge vachiti cruiser man, iwe unenge wapo uchidedzera kuti Kia man, conduct education research, vanokubatsira, vanokuitira, vanokuperekedza. Aiwa zindoshasha iwe chako chete kungotaura navo, nda ready ndoda kuti ndinoita zvemota. Kana ndichinge ndasirirawo zvimwe zvendisina kunyatso explainer, please zvekare feel free to contact them pane nhamba dzavo, vanokubatsira uri papapa. Zvamanje ndiri kuti good night.